Now we are the PhD ministries leader Prophet Walter Magaya panguva ino yoshamisa vanhu. Panguva ino nezvitiko zviri kuitika, vanhu vari kutaura zvakasiyana siyana. Vamwe vachiti aiwa kune vanhu vanongovenga prophet vedu, aiwa vachingovapa false allegations. Vamwe vari kuti what kind of a leader akadai anopiwa allegations akadai. After panguva ino taona yesterday aiwa he was arrested again. Panguva ino kuchonekwa kunzi aiwa the PhD ministries leader panguva ino mhosva dzaari kupomerwa dzinodoshamisa. Ndisati tapinda zvizere an update inobuda muZFM stereo news vachitaura pamusoro pekuarestiwa aiwa kwemukomana aiwa Walter Magaya. Ndoti subscribe or like on the bell icon. Zora nhasi ndakakubaitira nhau yakabuda inyorwa brief ichinzi Magaya remains in custody as 4 fresh charges emerge. Pakaipa muri Zimbabwe anoenda pera chiti prophetic healing and deliverance. PhD ministries leader Prophet Walter Magaya was denied bail by the Rand Magistrate Courts yesterday on 4 new rape charges. He will remain in police custody pending trial scheduled for February 16 to 19. His lawyer, Admaya Rubaya, says they will apply for bail at the High Court. Magaya was rearrested moments after his court appearance through his lawyer. Magaya had applied for the refusal of a further remand, asserting that the complainants intend to withdraw the charges. However, the state strongly opposed the application. Ndo mamiro azvakaita panhau yaWalter Magaya muri Zimbabwe. Tamuri kupa an update in brief yamuri kuona kuti aiwa the PhD ministries leader panguva ine woshamisa vanhu aiwa nema allegations ari kuramba achingovamomotera. Zvoya panguva ino zvoitira kunyange nemabelievers panguva ino vanosara vari confused. Asi muri Zimbabwe imbotizai mafunguro enyu munoti kudii pamusoro penhau iyi yaProphet Walter Magaya. Pina comment section medu dzemafunguro enyu munoti kudii pamusoro pechitiko ichi. Ndopai mano kuti subscribe or like on the bell icon.